Mprofita kunjiti uyane madonza. Ini ndakonewa madonza. Vana vari kunjiti baba takura madonza yenyu tiende nawo. Asisi vakatogerwa bvudzi. Bvudzi rakatoiswa muhomwe nen'anga rakaenda. Anasisi vacho vakagerwa varimo futi zvakare muno. Uyu manje ali pakati uyu. Malirege ganyamba makatisa ne baba. Mangojiko zvenyu kunge mangotora pamindi zvinhu zvenyu zvitanetsanesa kumprofiti kuti mulirara. Kuseni manheru. Baba, kana zvichirema kazvekubatsira kutambura. Mabona. Baba vamuroi. That's it. Nyarara. Nyarara. Kumbere. Pahasha TV. Nyaya sezvadziri. Yeah, all right. Takwenda nezvo magadzika vanhu vese variya vandinga vagara kuti tinzwe nhau yenyu. Sana uyu nhau yamuri kuti yamuri kupomera nekuti pamusoro ishama. Pamusoro imazishe. Pamusoro yama. Ametwa vandinga vachidza maoko. Oh, yakose. Lokuvira vatoke. Kakusira. Kusimudza ruoko rworudyi. Taura chokwadi changu pamberi pamambo kuti ini Joseph ndakanangwa uroyi nevakandinanga. Tedzera munotedzera mashure mangu. Taura zvamuri kufunga ino. Munotedzera kwandiri. Simudza ruoko rworudyi. Ini Joseph. Ndotaura pamberi pamambo. Ndotaura pamberi pamambo. Panyaya yangu kuti ndichataura chokwadi. Panyaya yangu ini kuti ndichataura chokwadi. Ndiri pamberi pamwari. Iri pamberi pamwari. Kuti nditaure zvachataura. Kuti nditaure zvachataura. Isairwa ruoko rwuri pasi. Wakwira ndiani? Vana vavo. Mwana wacho haana zita. Mucheto wacho. Energy. Energy ani? Kafushira. Mama wacho? Deota. Mama wacho? Carlington. Vanhu vakutinzo ndimanga. Ndimima mukutaura here chokwadi kuti zvatataurwa kuti ndiri kupomerwa mhosva yokuti ndakanongedza kuna baba uroyi. Ndizvo zvere. Nyaya dzavanongedza. Zviri pakesi. Ndizvo zvere. Alright, zvakanakai. Mukuru pakati penyu ndiani? Ndiwe mukuru. Ari kutungamirira ava ndiani ava? Ndibaba. Vekukubereka. Imimi uyu ndiani? Mwana wangu. Wekubereka. Ane makore mangani? Makore angani 43 angani kutaura. Munoverei? Ndiri Gushungu. Gushungu. Kwa uyu ndiani? Mwana wangu. Uyu mwana wani? Wangu. Vese vana vangu shangani. Vana venyu. Mese murapa manzwa nyaya werimba wasama. Akinze munobvumirana munobvuma mhosva here kutaura? Haina ndibvume. Waramba mhosva. Baba tokumbirawo kuti mupinde mudare muchitsanangura zvizere kuti zvaingafamba sei. Pamusoro Machinga. Pamusoro ana baba. Pamusoro ana mai. Pamusoro wafana. Pamusoro Gushungu. Sakupinda ngani. Kwakapo nekurwara kwavana Shangani.
yokuti aiwa ngatione kuti chii chanetsa mukati mwamapango kuti mhuri irambe ichirwara. Ndopa tikaenda kumuprofiti. Tasvika kumuprofiti akasvika kuti aiwa dare renyu hatingaribatanidze nevamwe, dzokai muende kumba mozoyara mangwana. Saka dzoka takaenda kumba nemhuri yangu yose. Tadzoka kuenda kumba takafuma mangwana tichidzokera kudare redu. Tasvika kudare redu muprofiti akatanga kutsanangura akati aiwa mumusha menyu mune zvirimo zvasakisa kuti mhuri iyi idai zvinova zvisakarurama. Zvinhu zvaitaurwa izvi zvakatanga kuti wakapa machira emudzimu akanga ari mumba mavo. Endai munatora muye nawo. Takadzokera kumba takanatora takauya nawo. Machira iwaya akapiswa. Takanzi izvi zvamauya nazvo izvi tazviona, asi masiya madhonza mauya nemhuru. Endai munotora madhonza. Ipapo tiri ipapo ini ndakapokana nazvo ndikati inini kumba chimwe chinhu chandasiyakwa handina. Chandanga ndina ndizvo zvandauya nazvo. Nekudaro pakahukwa vana ipapo. Vana vakahukwa ivo vakatanga kutaura zvimwezvo zvanga zvitaurwa nemuprofiti kuti pane zvinhu zvasara zvisina kukwana. Makaenda kuMozambique kunoromba. Ine kati kuMozambique handingamboenda kunoromba. Saka nyaya iyo yakaramba ichienderera. Ndofunga takafamba nayo kusvika dzaita mwedzi inokwana mina nechidimbu tichingonzi dzokai mangwana, dzokai mangwana. Saka nyaya yemadhonza aya handisina kukwanisa kuburitsa inini. Mukati imomo mwana womukomana uyo ari kunze uyo akazorwara. Anonzi Energy, mwana wake akazorwara. Nenyaya yemadhonza handisina kukwanisa kuwana ini. Uyu ngomana akanga akunyitaura kuti ini baba, phase 1 patiri kupinda phase 2 apa pari kufiwa. Hapana kumira zvakanaka. Mukurambira zvinhu zvenyu. Ibvai matobuda muno mumba mainge muno mwana. Musati maenda kure kwakanyanya pane pandati sarembe cha. Akanotora maprofita ndiani vana. Takaenda kumaprofiti ndisu. Akaenda takaenda tese musha wese. Asaka akapa kuti atinde kumaprofiti ndio wakadaenda. Ndinda katani tinoona chanetsa pamusha. Muprofita akauya. Takaenda kumba kwake hana kuuya. Mauya nini no muprofita wache? Vachini naenda kuti ndasanda peza kutaura. Mbondipaiwo mukana ipapo changa. Continue kuchanga. Uya ati phase 2. Saka ini phase 3 ndiye promiswa demo kana nyanga kana takutadza. Wapaona ipapo. Nyanga kana demo. Akataura nemurume kuti ndichakurowa nenyanga. Nyanga izi nyanga iri pakawanda. Patsanambure. Dema zimaze mbunzo ndabuda kunzi. Ndakuda wangu kupeza. Ipapo manje pakava nekuti muprofita ari kunditi uya nemadhonza. Ini ndakonewa madhonza. Vana vari kunditi baba takurai madhonza yenyu tiende nawo kuti tigone kusunungura mhuri. Ine vana ndikatsanangura kuti vana vangu ine handina madhonza. Machira iwaya ndikanga ndiinawo. Kana inawo emamwe ng'anga dzandaitora dzichiya pano nemaprofita taitora chiya pano vakashaya vandisiwo zvinhu zvakafanana izvo. Ini zvandigone kuzvitsanangudzira nokuti ndaitsvaga raramo yenyu kuti imimi vana vangu mupore. Saka kana pane chimwe chakaipa chakapindidzwa mukati imomo ini handichizive nokuti handisi ndine kachiriki. Saka ipapo pakaita gakava kusvika vana vangu ava pachisina kubatana neni izvo zvinhu ndibva musango. Alright. Inini apa muchitsanangudza. Akatenga Samuel ndee? Ndimi. Alright. Apa muchitsanangudza ndanzwa kuti Energy ndiye akauya akati baba phase 1, phase 2, phase 3. Achipromise. Kuva wakaita zvipa. Uyu manje ari pakati uyu. Malerege ega anyamba makatenda naye baba. Mangodiko zvenyu kunge mangotora pamindi zvinhu zvenyu zvitsanatsanisa kumuprofiti kuti mhuri irarame. Kuseni manheru baba
kana zichirema kaje kubatsira kutambura mabona zvine ndiwo ndati andinoita ndinacho mwana ko kana Apakati anonzana? ainzi Deuta. Deuta. Alright. Ndiyo mashoko yake uyu every morning every afternoon yazikanga chibomba mangu achitaura mashoko iwa zvo mashoko iwa akundibaya ine nezvitorepi uya kunokunze kind of funny truth in 4 days kana kuti 5 days akasvika bhazi yangu baba akati muri kuona zisa rangu iri rakabva pano arina kwarekabva ndiloro waiwedha ndiri kupomera ndiloro waiwedhera akanditsana kwa ndakamubvunza ndikati mwanangu unochokwadi kuti inini ndini ndikandine chirwere zvai aiwa akazvarwa dziso rake rakadai rakanga risina kudai aiona rakazodai akazodai gore rapera gore rapera maenda kumaprofita aiwa atisati akauya neidea yekuti ngatiende kumaprofita jiya ndati ndini maendesa murenyu mumaprofita masvika muchinobatwa ini saka muprofita uyu pane zvaakataura imimi munoti china ini zvandiri kuda manje ipapa ndida kuti madhonzo angu aya andiri kurambira ai muprofita atore vanhu vangu vaone kuti ndourori hwababa pane zvakataurwa nemuprofita pane zvaakambobata kuti munazvo akataura mani madhonzo iwayo haana zvimwe zvaakambobata nemachira ndataura kare aye kuti akanzende muna atora haana kumira musha aiva machira ii emudzimu emudzimu mumusha emudzimu yemusha wapana zvakazomboiswa pamachira ivako izvi handizive manje kana pane zvakaiswa izvi handizive kuti zvinoiswa sei asi chii chakaita kuti mimi mutakure mhuri muende kumaprofita ndataura kare kuti pairwariwa njanairo ndadzimai vangu vairwara madzimai saka mimba makaenda kumaprofita muchifamba nate zvavangu vari pakutanga takaenda navo vese mhuri yacho takazonokamurwa nemuprofiti kunzi handigoni kuti adare romukwasha naatezvara pamwe chete aiwasi angarwara kamwana watezvara kamwe kana takandisa ndikutaura ndo zvakaitika handingataura zvisizvo saiwatezvara kati kuti nemwana wavo wairwara mukati pakai mukurwara kwaadzimai vangu ndinoimba kuti vana vatezvara vangu vane zvimwe zvavaibata zvinenge zvino zvekwedu apati havana kundidza izvozvo vari kupa natezvara vapo pane havapo asi imimi semunhu ari kutungamirira musha nezera renyu ndinoona unge munoziva chiwanhu zvakaraudzira kuti kupfura inaisa ndane ndebvu dzachena ichokwadi munozviona sei pakani mafambiro amakaita ini nanaatezvara wenyu nhasi mauya kudara naatezvara wenyu hawapo handakufamba navo vakafamba vega orit takasakisa mwana waanaatezvara pavo ndizvo akazopora akapora saka akapora zvaita zii akakuona vairapa wairapa waiti wairapa waiti semudzimai wenyu kama mune nyama yemuchendeke ndokuti vakarapa pamburwi apa vaibayiwa mainjection vachibetserwa saka imi mupenyu wenyu hapana chamakabata inini ndochandiri kuti chandikabata ino ngatiiswa apa ndichione ruzhinji ruone urori hwangu saka imi munoti chine muprofita wamakaendesa mhuri yenyu nekuti mhuri yenyu yakanaudzwa nemuprofita wenyu nekuti rapo manje muprofita ari kundipusha kuti uya nezvinhu zvako vana vangu vari kundipusha kuti vabatakurai zvinhu zve muri pafesi 2 pafesi 3 hapana kunaka makatakura here mhuri yenyu mukaenda nayo kune mumwe muprofita havabvume vanoramba vari kuti hange iko kushete ndokaita nharo manje pakakwana kowakomana zotaura nababa mazinzo iyo zvataaokomaaiine inoti chinazo pamusoro ichangamira chokutanga ndinopokana nemazwi avataura ese unopokana ziti kudii mapokana andata ndeyekuti ini nekuti ndiende kumuprofita asi ndakatsvaka muprofita ipapo ndipowatachokuti ivo ndovakatsvaka muprofita asi vakamutsvaga amainini varwara ndopavaya vakati vanangu kwaita muprofita ndari kugona kwazvo kunonzekwa kwagorobhora kuya hasi kubhadharisa saka da kuti muungane mese vangu vari kutanzania nevangu vari kubotswana vakauya tikaungana svondo tiri pamba tichienda kumuprofita hapana airwara werudzi airwara ndaamai
takafamba zvekuda kuti vavarira svondo mbiri pasina ari kurwara tichienda kudarira kuti ivo baba vaititungamirira kuti vaiti vada kuchenesa musha. Zvadaro tichifamba kudaro mwana wangu akazorohwa nezvinhu ari kuchikoro. Muprofita ndokubva ndati zvoni inini handichakuprofitai, regai ndirape mwana arwara, asi ndaakuisa chiprofita mukati menyu imimi. Ndo zvakataura muprofita izvozvo. Muprofita ndokubva aisa chiprofita mukati medu isusu, ndokubva titanoprofita natega kumba. Taprofita natega kumba, hapana mumwe akabatira demo mazwa akabuda achinanga pamazita ane vanhu vainzi ndo vari kuita zvinhu izvi. Akanoprofita umwe makumba ndiani? Vana vatanga tinavo vainzi vaiswa muna musoro. Ndiani panoti vana vedu isusu. Wako ndiani papa? Aiwangu papa hapo. Kwemi? Pano mkoma ari munhu. Mwana mkoma? Ndiye akataura akati chiprofita chaakataura ndechekuti aitobvunzana baba achitobvunzana kuti pakati wakadai imi mamuripoka panapo pakati wakadai wakazobata. Aiwa, isusu toda kuti tishande nezvakataurika nditi makanga muripo muchinzi wakamukati apa paiswa chiprofita muna mucheni wakati kudii muna mucheni pamusoro yechangamiri mweya mutsvene wakataura nhau yekutanga yekuti makaenda kuMozambique makanotora mushonga ndonyaya yekutanga. Vakanzi pana anonzi Armando ng'anga yakauya panapa yakaisa mushonga. Ivo baba vachitendera vaiti hongu Armando ndomuziva. Pana anonzi Amai Ringson. Izvo vakatozvita masikati machena tiripo vana asisi vakatogerwa bvudzi rakatoiswa muhomwe neng'anga rakaenda. Anasisi vacho vakagerwa varimo futi zvakare muno. Raenda bvudzi iroro mese imomo vaimutendera baba. Tafamba nemazuva ataona kuti mazuva autiremera. Ini ndakashedza baba mukuru ana wamukoma wa baba. Ndakati baba uya munzwe mazari kuno. Baba mukuru vauya. Ndobva vati hatichidzokerai kumuprofita. Baba ndobva varamba vakati inini ng'anga yangu yakati handichapinda nemudare kusiya kwedare randikapinda iri. Ng'anga ipi yekutakura? Aiwa Chiumbe wamai manje anogara kuno kuChiwe shop. Chiumbe? Chiumbe? Makanzi Chiumbe ndiani? Ng'anga mudzimu chiprofita? Inini ndichiudzwa naivo iyo vakati vanoita zvechivanhu vanoita zveung'anga. Vakati ndauya narefuru wangu nokuti vakatozoya naye kumba baba munhu. Chiumbe apa akauya kumba kwenyu akati kudii? Akati ndauya kuzodzura zvinhu zviri kutambudza vanhu panapa. Akadzura chii? Vakaita dare racho nababa isu tanga ndisipo. Saka maizosiwa kunze sei mama kutoti isusu toda kuti tirapiwe mwana arwa nezvinhu taitwa nevana marapiro ndo andikapesana nawo. Alright. Koyo noti kudini mashoko ataona lobona? Ini mashoko ataona baba andisikuitire kuwa andisitambirana nawo nokuti inini chandoziva ndoti mushure monga amai varwara baba vakaenda kumupostori. Vaenda kumupostori ndobva amai vapora. Ndobva vazoti anangu andi munonzwa uri kutaura nemupostori. Postori akazoti ndikakuprofita inini munozoti ndakunyeberai. Ndikandiise chiprofita mudzenyu mwini munopedzerana kumba kwacho kwenyu. Ndobva vaisa chiprofita chavo ndobva tauya kumba. Tauya kumba vanhu vakataura kuti pamusuwo pakachererwa nyoni bomba vachinzi baba vaita hanzi pamba yanyoka inonzi ndara dzainetsa pamba. Yakachererwa pamusuwo? Aiwa ndara ndo dzainetsa pamba. Saka ndara dzinetsa pamba baba vakazoti no rega tindotora anonzi Rumando auya tigadzirire pamba. Nyoka idzi dzakauya zvaita sei? Ndara dzaingooneka mumba ndara. Akaona ndara idzi vana? Aivo baba ndivaitwa idziona. Vari vega? Nesuwo vamwe taidziona ndara idzi. Asi ndofunga ndinge ndashaisha kuti pane pamati pamusiwo pakachererwa mobva mati ndara anonyatsoba. Aiwa vakachera pamusuwo vachitoda kuvhara kuuya kwendara. Vakachera pamusuwo vabvasa ufu. Musiwo wei? Kufamba paimba kicheni yamaini. Kicheni yamaini? Wanga wachirwara? Aiwa vakatofa. Wakafa? Saka vairwara ava baba wenyu vanichipata? Vana vakadzama? Vangwane 4. Vasara vari pano? Vatatu. Saka vakashaika ndokupedzisira ndopakachererwa uko? Vakarwara ndevati? Ndevechitiri namba 3. Vana amai venyu?
amai vasara kumba ko vamwe vacho vese vasara kumba. Wasana muchitana uya. Hapana. ko akarwara pamazoenda kuuko pakamboiwa natezvaro Anati zvakaoma. Ndifonere Chiumbe auye kuno nekukasika. pane pakambofonera natezvaro Wati Chiumbe vaenda nevamwe vangu vaiti vabva kuhofisi yapresident vakwidza navo kumusoro. mufonere auye kuno nekukasika. anatezvaro akauya here pamakafamba pekutanga vakanofamba nomukwasha wavo vari vaviri sitangasimo mudare iroro ko pamaenda kumaprofita pekutanga pachinzi makazokamurwa apa pakapaina anatezvaro panga pasina panga pane isusu nababa ko amai vairwara vanga vasipo hatina kufamba naamai saka zvavatotaura hazvinombobva zveite zvakaitika asi kuti mudare razotisvitsa muno nhasi vakazviita varipadare pamashure pacho wakambofamba nanatezvaro vakaenda kumuprofita mumwe chete iye avari kuti wedu nhasi iye ari kupi muprofita muprofita arimo tichazosvika paari imimi mumataura penyika asi nasati ndapedza pamusoro chakamira zvadaro tiri mukufamba kwataifamba kumuprofitawo mwana wangu akazorohwa nezvinhu anonzi Tanaka Kafushiro ari kuchikoro ndopamuprofita natizvoni handichaita mazwi enyu taakumborapa mwana kusvika protesta mazwani mazwi wayo akabva asarira ipapo taenda kumba nemwana achirwara ndati takashedza baba mukuru kuti baba mukuru uya munzwe dare riri kunoko baba mukuru ndobva vaya vati imimi vana nababa venyu tese tinofanira kudzokera kumuprofita muprofita atizvoni uyai mese baba ndopavakatiza pamanzo vachitizvoni ndiri kugara musango apa vakatiza mukomo wavo vatangataurirana kuti isusu naivo tidzokere kumuprofita tonodzadzisirwa kunyeba kana zvokwadi zvemuprofita vakabva vatiza kusango ndobva vakugara kumba kwaanonzi Chiumbe kunovakwa kwavaita 2 weeks 3 days kana tisapenganise nhasi kuti tizosangana navo mudare kubva ipapo asina kuvaona asi pamashure apo vakatanga vandisungisa kumapurisa vachiti tizvoni handisikuda kuti ugare pano handisizoa kuti zvanga zvinhu zvouroiwo futi here zvokuti ndisungiswe ipapo ndapana wapedza kuizana ndapedza toenda pamuzi ndowasati nonzani ndimukuru ndiri mukuru chinditaurirawo kuti zvataurwa zvekunzi iwo wakati ziso rangu iri ndimi ndikakuti ndimi ndakati zviri ziso rangu iri zvakandirova zvakabva paya pamapedu panapa sizova nokusanga wakazvinzwa kuti zvakabva pamba naiwe nyangwe patinofamba ipapo tikafamba ipapo taitobata nemunhu pane nyoka dziri tinanzwa maziso edu nyoka dzayo dzakasiya dzagadzirwa nanarumandi wamanza kutaurwa pamishonga yavo yavaichereka ndara dzadzichioneka pamaziso okay saka iwe kune kumwe kwawakambofamba pamwe kwandakambofambawo zvangu kwakatowanda kati ndidzo dzezvo saka wangati dziso rangu rakabva ipapo ndoparikatorowa ndodzoka kwamuri baba zvataurwa nawakomana mazvinzi ndoda kutanga kupindura kuna ataura kumapeto makatiza mukoma wenyere musati maenda mukoma wangu akauya Changamire takatoita mazuva mane anenge mana mukoma wangu wacho ari muno kana achipupura anga ndipupurira ndinoda kunzwisa ndakaka chitorara mukoma handina kumutiza ndo ndaitorara handina ko pamavhiki maviri apfuura nemazuva matatu ari iwapo mamurigara kupi ini ndanga ndichigara Musango handipavanze ipapo chikonzero phase 1 phase 2 yaitaurwa iye handamwe ndaiziva kuti phase 3 ichauya demo nepfumo ichakwana rini handava ndisingaizii saka phase 1 phase 2 phase 3 yakambouya yakataurwakuda mabhuru ababa wenyu mobva matoti ndautiza pamushando ndazi phase 1 phase 2 phase 3 situation inooneka kana munhu ugere pamba pako pauraramira varuma action yavanga vachiratidza kwandiri so yanga isina kumira mushe saka ndiri munhu mukuru kai ndinotonyatsoona kuti zviri kuitika pa zviri kutsvagwa ini mugadeni mangu makaenda makatemwa mugwavhu yangu yese yakapera kuti no handina kana kukwanisa kuzvibvunza kumunda kwangu kunoitwa madiro kuti kunonhu haiwa imwe purazi ino yakuzo
munda wangu kutatukisa vachitutaura nezvipo chikasi handikwanisi kuzvitaura nekuti ndinge ndinoti apa ndini kutsvagwa ndinongonyarara. Tisatenda kurefu muna wadzimai wangani? Ndimadzimai matatu. Muupenyu wenyu makarora wati? Mati? Muupenyu wenyu makaita vakadzi vangani? Vakawanda, vanga vatosvika pa5. Pa5? But mumwe aiti akaenda ndotsvaga mumwe. Aiti akaenda? Saka imimi muupenyu wenyu ndabvunza makarora kangani? Makarora kangani? Atiti 5. Saka pamati zaizvezve murugara nevangani? Ine 3. Vamwe 2 vakafamba sei? Vakafamba vamwe vakatoshere? Vakangofawo nekurwara. Vamwe vakangofawo nekurwara? Vakarwara nezvirwere zvi? Uyo akatanga kufa uyu akataura ari mumusoro maunzarwe achiti baba vomwana ndabvuma zviri kudiwa regai ini ndidiza ndife nekuti vandivavarira foni yandatambira yanditaurira kuti iwe pako pakwa wechipiri uyo akarwara. Mati mukadzi wenu vainzi mukadzi wangu ainzi Agnes. Akakushedza ndobva kutaura kuti pangu pakwano chichanga chiri chechi akafa asei akarwara? Airwara neBP ndokumuendesa kuhospital ndokwaakazoti ari hospital haro achiita haro ruoko pasina foni ndobva akati ndashinga zvamataura saka ndabvuma regai ndife zvangu. Ndabvuma regai ndife zvangu ndozvinoita vanofa? Ipapo pakandikonfizwawo kanani. Mai vako upi pakaitika nyaya? Paita hwezvo Mount Allen Hospital. Mama kuchipatara? Ima mai vako pachipatara basi? Handiri. Makatozviona? Nemadziso enyu? Ko wechito akafa sei? Wechito akarwara akafa hana zvake. Akarwara nei? Handingazivi aiti nyama dzake dzakadzimba ukatomeresa kuhospital. Dzakadzimba nei? Semurume ka uchadziziva kuti mumwe wako arwara nei? Ndopandinombonzwisisa ipapo. Aitaura kuti miri wangu wese uri kudzimba ndiri kuneta. Kungoneta? Kubva atofa? Zviri normal? Hazvisi normal izvo zvakatotishamisirawo tese. Saka imimi semunhu akanga aroora adzimai ake imambotaura rimwe statement mukati ndairoora vamwe vakadzi vachienda ndambofungidzira kuti pamwe mairambana akava achitoenda havo vaona kuti hama vaita zvibarika mani ndazotonzwa vakafa ini mafiro avo akaita haana kutwasanuka. Vabereki vevana ivavo vari kuti chii? Takafamba navo tikurukura tichitsvaka nezvenyaya iyoyo vakazvionawo mamiriro azvikaita kuti vakasiya vana here vakaranda? Vakasiya vana mumwe akasiya. Akatanga kufa achiti haro vakasiya vana vangani? 5. Papurazi? Vanhombe vane dzimba dzavo. Vari kumabasa kwavo. Vari kumabasa? Ko wechipiri? Wechipiri ari kuchikoro achiri mudiki. Ko vari kunzi hanzi makachirira hupfu pakicheni yake ndeu? Ndivo yava vane vana 5. Ndewekutanga ndewechipiri? Ndewechina. Ndewechina pakuroora? Pauzi wenyarume? Vari kumba. Wanotera vati? Vari kumba. Wanotera vati? Vari kumba. Saka wakafa ndowekupedzisira kuroorwa? Vese vari vaviri? Saka anga ari mukuru apa anga ine vana 5 neumwe uyo ndeu? Ane vana 5. Saka vane vana 5 uyo kuti hariwo pafoni zvamataura ndazvinzwa ndopa makazoita pakicheni yake mukachera upfu? Aiwa upfu wakachera upfu ari mupenyu. Aiwa kunzwisisa kunonetsa ndoda kuti ndinzwisise sezvo ndotaura nemimi makuru handiti ina hasari kunzwisisa ndichitaura navanhu vakuru kunondinetsa kamoita muchinditsanangudzira mambo ndambonzwa muchiti imimi mudzimai uyu akafa ndobva ndati zvataurwa zvehupfu hwakachererwa pakicheni mukati hongu zvakaitika ndikabvunza kuti pane upi wacho mukati pane uyo wana 5. Ainzani zita wana 5? Agnes. Ko mumwe wacho ainzani? Maredi. Ani? Maredi. Maredi. Okay. Saka inini pandazobvunza kuti hupfu
wakachererwa movha tayo wakachererwa achiri mpenyu wakachererwa ari mpenyu wakachererwa achiri mpenyu tombodzoka kwauri upo wakachererwa rini upo wakachererwa ngamai vadiki vachiri vapenyu vadiki vachiri vapenyu ivava vokufa asi pokunzi vakangorwara apo ndopangaida kuti nditsanangudzwe pandoziva amainini vakatovhiringwa nezvinhu zvechivanhu mota yaitovaendesa kuchipatara yacho yakatomhara datya padashboard vanhu vakatoita tsaona ndipo vakazoenda kuchipatara vachizodaira foni iri kutaurwa vachibva vazofa zvavo ndodzoka kwamuri pamusoro ichangani nyaya takaisa nyaya yemudare tichiisa makuhwa dare richatonga makuhwa hatitaure chokwadi hatege kupa makuhwa kudai nyaya yekutaura kunzi datya rakagara pamotikari amai avo vakanga vaparara vakomana ava vakutomhanya kuti vaone kuti chii chadai saka vakapararira mota vakaparara pamusha tabva navo kuhospital Alright, fine. Ngobetsera vana. Chabika kufunda. Unafika wani ndiwani? Indezi Joseph Kafushira. Joseph Kafushira. Joseph Kafushira. Mumusha makumandira mudzi. Vana ndiwo kavatakura kuenda navo kunotsvaga muprofita. Sei wakati unoda kunotsvaga muprofita? Musha mama muchirwari wachangani. Saka zvawakaenda kunotsvaga kuti charwadza vana chii wakachiwana? Handina kuwana chakandigutsa changaniswa. Wada kugutswa nechiri kurwadza vana. Nechiri kurwadza vana. Ndanzwa pachinzi wakaenda ukaenda kuMozambique ndizvo? Kwanga kwine? Handina chandikavaenda cheMozambique panengaenda kuMozambique changamendakanitora mazambia nohovesa ndaitendesa. Handina kana chandikavaenda. It's okay. Ko anonzi Armando Changamire aiva mushandi aishanda paPlus Bank. Saka nedambudziko rokuti mumba mangu maingodonha nyoka nepahwindo dzichidonhera mukicheni mataigara. Zvichibva kupi? Yaidonha panze dzaingopinda nepahwindo apa dzichidonhera mumba. Nyoka? Usaseka kupewo runyararo. Ndingauti nyoka rudzii? Ndara. Dzisingaoneki. Zvamakazoona ndare dzichidonha makati chii? Ndo patikakurukura manje dambudziko rangu ndichikurukura. Mavakurukura nani? Ndaikurukurawo takaungana pabasa pedu patainge tiri. Mudhara yeye ndo paakati zvinizvo zvinozvigona kuti ndikugadzirire nyoka idzo dzirikupinda mumba imomo. Ipa ndikati kana uchizviona uya untaura makore mangani nyoka dzirikungopinda mumba mangu inhanzi. Asi wona kaya murume. Nyoka inonzi ndara haioneke. Ichokwadi. Inoshura. Ukaona yosvika pamusha pane zvainenge ichireva. Saka ingangouya chete yongoshanya pamusha pako iwewe. Pamusha pako iwewe youya apa kutaura kwako haisi imwe chete. Asi dzinouya. Pavaitini zvakanaka. Iwewe wakaenda ukaenda kuMozambique ukaona munhu anokwanisa kugadzirisa kuti nyoka dziri akanga ari paPlus anga asido kuMozambique. Uyu aitogara aitoshanda paPlus Bank. Asi anga iri ng'anga? Aita zvokung'anga. Ndio zvandiri kureva. Kana Armando ing'anga yawakaenda kunotora ndio wakanoitora. Ndio wakanomutora. Chakatanga kuuya muprofita kana kuti Armando ndio akatanga kuuya. Zvakaya kuzoita pamusha ipapo zvakaita akaita zvipi? Izvo zvokucherera pamusoro
achisa zvakaisa ipapa achisa mishonga yaisa pamusoro yairevei yaiya iti inodziva nyoka hadzichauya futi. mushonga inodziva nyoka inocherwa pamusuwo ko izvi tingazivei kana kochinaiwe murume ko kana wati iwewe unoenda kunoya nen'anga pamusha wati yauya kuzodziva nyoka chete ko urwere hwakatanga kuitika wakambobvunza urwere pamashure urwere hwakatanga kuitika mumuri yako iwewe takazvibvunza changamiro zvese izvo takafamba maprofita akawanda. Alright, pamaprofita yaukafamba akazotsvaga kuti muende kumuprofita ndiya zvamanje izvi zvamanje ndati ndini changamiro sei ndaida kuti dambudziko rangu rigere ripere. Alright, chirega ndichikubvunza murume uri murume mukuru uri murume mukuru unotarisira kuti ungava unotarisira chokwadi vana vakanohaka mhepo vana vana kuneni vakoma panopedzisira utondo wangu Changamire ane makore mangani ane 14 ndizvo here zvinutaura hungu Changamire handinganyanyi kuasiva kwete makore ndiri kubva ichokwadi pane mwana akahaka mhepo paakahaka mhepo kavimba here nezvaiita pakuhaka mhepo? Ina handinai kuimba nazvo asi makanga muripo nokuti zvimwe zvaiva handaigona kuzvibata handiripo zvaanzvi zvemasaini zvimwe zvainyorwa zvisingazopedzeswa semunhu airwara saka handina kuzvibata izvo. Zvakanaka. Profita akaenda kuita basa ari munhu ndisokireo murando wangu pane vana vanzi vakambogerwa bvudzi zvakaitika zvakaitika umu vakagerwa nani? Vakagerwa nevamwe amai vaiti vanorapa varwara vana ivavavo vanga vaendeswa nani kunorapiwa vakauya pamba amai ivavo vakauya pamba pani pamba pangu saka vakavaendesa ndiani? achoti ndini ndiwo vakaenda imhuri yakaiva vaida kupora kwayo saka yakazopora yakapora umu kupora nekuramba kupora nekuramba vakaita sei? kupora Changamire kupora kuita sei nai baba ini? kupora ndikokuti kana munhu anga achirwara akapora mwana uyu ari kunzi haana kupora anzori kugotsana kwaari kubasa ndokwaari kutaura kwandikuita kuni saka pamuri kundiedza here kuti mutange kundinyepera musiri kunditaura chokwadi? ini Changamire ndikutaura chokwadi mwana uyu ari kugotsana izvozvo wataitira izvo imi kutaura ari kusi pamusoro Changamire mumwe wevanhu akagerwa arimo muno maanonzi Rokadiya nemusha wakabva watopararira futi arimo munhu akagerwa wacho singataura ari kuBotswana ari muno umwe akagerwa anonzi Rokadiya Rokadiya sumukatoti ndiwe awa ndiani wakwa zekubereka wakagererwe mwana wako mwana wangu muChangamire akagererwe yanga inyaya yakusanganisa amai ava vakachikura pakurwara kwavhivheni airwara nevana ava nenyaya yekushaya dzimba yakaiva kutaura iyo ndiyo vainzi ndinovabatsira nayo handiti ini handisi nganga ndaiziva kuti zvaitwa izvi zvinozopera zvaiyi ipapo pakutaura neuyu kunzi imba yakabva yapera mwana uyu nguva yakagerwa nai lokati wanga vane imba here manzwa wakaita sei? akagerwa ari kupuraimari Changamire zvino ava vari kuti neimba yaka yakabva yaparara mukuona kuti nyaya iyi chiteerera munzwe murume ndinoda kubvunza chite mibvunzo miviri iwe ukachava pane n'anga dzawakaona
ko kana dzakauya dzakagadzira pamusha pako zvakukonzeresa kuti vanhu vako vanofarara vanorwara unotichi ndozvazaitsvaka manje changamirizi kundiona anondibvisira kana pane chakaipa chiripo. havabvise iwewe muridzi wacho wakatsvaga n'anga usiri kuziva kuti zvawakambotsvaga dzakaya kuzoita chii. ini ndaitidzanira pavanhu nepakutsvaga kwandaidzira nokuti dambudziko rokurwara raive riripo changamira. asi rakapera rakasvika panguva yarakapera zvaikamuka dati pane nguva yarakapera here kana waenda uine nzara sadza rikabikwa haufaniri kunzwa nzara sewabvunguta sadza. Saka ndati padzakauya n'anga idzodzo dzichiita zvadzakaita vana vakapora here? vakambopora changamire zvakazomuka paapamberi apo ndokutaura kwandiriita national ndida kumbobvunza kwokupedzisira mukati malainza mupurisa wenyu kuti nanhasi nyoka dziye dzichiri kuoneka ya panongoti pane makore maviri chete apa ndajamba kuona nyoka. aiwa azvinokuya dati nanhasi nyoka dzichiri kuoneka dzendara vanhu pamambo asidara nyoka yendara haioneki asi nanhasi dziri kuoneka dzendara dzacho apa ndazviti nemakore maviri nisiri kudziona. chirakuti izo gomba iri nyoka yakakushandira kwete bvudzi riri kwaro izvo gomba iri riri kwaro vanhu vakasiyana vakaita zvinizvi asi munhu kamporo takwamuri ndandinombunzo umwe chete pana ambosimudzwa musikana ambosimukaba nemakore mangani chete vagerwa nemakore mangani amuprofita takuizwawo kwamuri kuti ndimakaprofita nemhuri yese pamusoro ichangamira ninambi nakuprofita vanhu chakakaita vakauya pamasoro vauya pamasoro vanhu ava mweya mutsvene ukati handina chekutaura nemi mukudaro mweya mutsvene wakati chandinokwanisa kukuitirai kuti chokwadi chibude pakati penyu mega mega hapana chakaprofitwa pamasoro chavakaita vakaturikwa maoko mumusoro mavo vese varume nevakadzi nababa vavo ndokubva vanzi mazuva matatu aya endai kumba kwenyu munodzoka kuno maane chokwadi zvakanoitika kumba kwavo isusu vari kumasoro hatizvizivi. Chatinoziva ndechekuti baba vakafushira mhuri yavo iyi vakazouya vaine masaga maviri ezvinhu zvakasiyana siyana zvakauya nazvo kumasoro zvinosanganisira mbatya dzakasiyana siyana dzavaiti ndedzechivanhu, tsvimbo, zvuma, nhekwe, hari netswanda nezvimwe nemapfumo netsvimbo dzakawanda zvakauya zviri ma50 kg masaga maviri. Ivo vega nevana vavo kumba kwavo ndo vakaunganidzana vakaunza zvinhu. Hakuna muprofita akaenda kumba kwavo, hapana varara vakaprofitwa, vakangonzi kuda kuti chokwadi chibude muri mega kumba kwenyu. Kuseri kwemazuva matatu ini ndakatoita svoni zvisingawaniki ndichivatiza kusvika vakumbira vaita zvekutomanikidza kuti ana baba taakukumbirawo kubatsirwa nekuti taremerwa kumba kwedu taenzana. Ivo baba varapo vakafushira ndo vakauya kuzokumbira vakati taenzana, vakati ini nevana vangu taenzana. Zvatakanga tichinzi nemweya mutsvene tinoita taita zvese zvaita zvavepo. Vauya vakauya vane vana vavo nevamwe vasimo muno, vamwe vazhinji vese vari muno vakagara mumashure, vamwe vacho havako. Vauya vachiti zvinhu zvedu zvakwana, vamwe vakatakura masaga eGMB 2 akazara. Mweya mutsvene hauna chawakataura musi uyu, wakasvika ukati ana baba ava vapostori vari muno, imba yeHosana muimbire zvinhu izvi nevana vavo. Asi vanhu ava dare ravo harisati rapenderwa nekuti ivo vane tendero yekudzokera kunoyanana nekuti harisati rapera. Vadaro zvapiswa, vakafushira vanga varipo
ndobva vata zvakanaka ndakudzokera kunonyana nevana vangu. Baba vakafushira mumba wadzokera kumba kwavo nevana vavo. Vasati vadzoka kumasowe mwana anga achinzi ane 14 years uyawo ndobva arohwa. Sitakangomuvigira kumasowe akanyarara asingatasuki asingatauri asina zvaanoita. Ndobva arohwa kumasowe. Akarohwa nei? Hatizivi sitakangovigirwa murwere. Ndobva asvikotsvetwa kumasowe ana baba tibatsirei. Atsvetwa kumasowe mweya mutsvene ukati ana baba ichokwadi mandivigira uyu asi handina chekuprofita. Handina chekutaura nemi inini ndiri kurapa murwere. Kana murwere uyu ndarapa akukwanisa kutaura akukwanisa kuzviitira iye ega ndiye achataura zviri kumusha kwenyu. Zvechokwadi takasiyirwa mwana yeye 1 week achiberekwa nana baba vari mukatungu. Tinaye kumasowe hapana wemhuri akanga aripo akanga asingataure mwana yeye anga asingaendi kutoileti haana chaikwanisa kuita kudyiswa tisi taimudyisa kumubereka kudini zvese kusvika mwana wayo takazongonzwa kuti mwana uya ataura. Ava vana baba ava vasirivo vakatiudza takatonzwa nemuzukuru akanga apiwa mwana nemweya mutsvene. Pane muzukuru wavo asipwa akanga anzi ndichengetere mwana ushu sewe ndiwo muzukuru dunzvi remushauri. Ndiye akazodzoka kumasowe akati vana baba mwana uya uya kumba uko ataura asi ane mashoko aataura akananga ane mushawana asekuru akawanda. Akati chii pamashoko yake? Hatina kuudzwa. Ndiani akaudzwa? Vana sekuru hama mwana akataura akati chii? Musoro chakanyanya. Mwana akataura kuti mumba mavosi mune zvigunwe zvirimo ndo zvikupota zvisembedza ropa dzekumasowe nekutaura kuti mari yamunosenza muchishava irimo futi mumba mavo imomo ndo munogara nyoka iri kupota ichinanzva vana vadiki vese mukona vapota vachivhunduka. Ndo zvandingataure muchirikuita. Ini baba nime patopapudza nababa na sesa achiti imimi makanzi machira emudzimu zvino hamuna kutitaura kuti matsaka matatu ataurwa pana ndizvo zvee kuti matsaka matatu kana kuti machira chete emudzimu ataurwa? Machira chete emudzimu changamiri. Kana ivo mudzimu vese vanayo munyika munongete matsaka matatu. Zvipepa zviviri ndoziva ini zvakanga zviripo zvitika zvanga zvisina kuzara zvese zvakangonzi zvimomo aitauya atora zvimwe oisa tora zvimwe oisa zvipepa zviviri zvotaura pamapika paika mapika muchiti ndinotaura chokwadi munodiwa chokwadi ichokwadi chandikutaura miraika yangatapedza uye hanganyepeka kuti pamasowe vese vauyewo pamasowa vakaona matsaka manganini maviri akasiyana siyana. Akauya ari masaga aya akanyorwa nzi GMB aya ari maviri. Uchapupu vana vavo varapa nevamwe vari uku tisati taisa vapostora ndivo vakauya nazvo iyi mhuri irapa irimo mwe yakawandisa ndo vakauya nemasaga avo maviri airatidza aisanganisa tsvimbo dzakawanda kwete imwe chete netswanda nehari dzaivemo nendiro dzemuti nezvuma nhekwe dzaivemo. Machira emudzimu aya yaisava rudzi rumwe chete zvaisava musonero umwe chete zvakasiyana siyana aiva matutu ezvinhu zvavakauya navavo. Hapana muprofita akavaprofita vakaunganidza ivo nemhuri dzavo ndokuuya kuzopereka kumasowe. Vauya nazvo kumasowe kuzopereka ava kutovarapa vachiti ini ndaenzana nemhuri yangu kana ndisingakanganisi ivo baba ava nemwana wavo mukomana mukuru ari muno ari kumashure ndo vakatouya kuzonyengerera vapostori kumasowe kuti vapostori taenzana kumba kwedu zvinhu zvedu zvapo zvakwana. Vapereka kumasowe mweya mutsvene ukati handina chekutaura apa imimi vana baba torai mupise uku maita munamato mapisa baba avo vodzokera kumba kwavo nokwenenzvera kuti vaenzana. Hapana shoko rakaiswa rekuti vakaprofitwa kana kuti vakanangwa. Machira emudzimu haana kunzwa nemweya mutsvene vakaunza ivo nevana vavo mukuprofitana vega kumba kwavo. Ini kuruvanze kwavanhu kuziva. Ndatenda profita ndinotenda uri kutaura chokwadi kuti ndakukumbira kwauriwe ndiwe unonozokavanzika pane dambudziko riripo
ndiri kukubvunza mubvunzo tondibvunzirewo denga kuti baba vamuroyeya. That's it. Nyarara iyi nyarara komberetu vapostori itai zvamunoita pakuti zvinhu izvozvo zvifambi tibvunze denga. Ndiri kuda chokwadi mirani inini ndinoda chokwadi panyika. Inini ndinoda chokwadi panyika. Kama uchiti unoita ndinokupa nguva yekuti uite. Varoyi vakasikwa naMwari anoziva kuti variko. Akatuma vaprofita vake panyika futi varipo. Vanozivana vakasangana. Saka ini ndiri kuda kuti kative tinosangana munhu. Yo taura yo. Baba, zataona mazao mazito. Ndimbo rufito makaenda bari.